muri sei kumdara? David. Madam wenyu arimo? No, madam wangu hawapoda sote. Aiwa, nasasa sote. It's a man-to-man matter. Ndakanzwa madam wenyu achichema achiti muri kukundikana achiti njuka dziri kurema bedroom handimaona, so varume kutsva ndebvu tinodyorerana dota handimaona. So ndakuigirechi rosenta ka stem cell therapy makangoshandisa rosenta ka this chinhu ichi manje chinokubatsirai manje kudhonza kurivesa majames anenge ari mabroken musystem menyu maiziva. Makangoshandisa rosenta ka aya munopedza masport munoita animal ndochandoshandisa plus toshandisa futi pazvirwere zvakasiyana siyana zvinenge zviri mudumbu. Mungaitawo salt. I thought what I was that salt.